Mangwanani akanaka muri Zimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti baba vangu ivo vakapondesa hanzvadzi yangu kuti vange vachizowana simba iro ravainaro, uye zvekare vainge vachirwira ukuru ivo baba vangu nevamwe bishopu vekuchechi. Pari zvino baba vangu ava ndivo bishopu, zvekuti kukupai kana mafone numbers avo vanhu vazhinji vanokwanisa kubatsirwa. But mukoma, ndakambozvibvunza mumwe mubvunzo mushure mekunge kwatouyawo mumwe mufundisi achiuya kuzonamatirwa nababa vangu. Mufundisi uyu munhu atoriwo nemukurumbira, asi vakauya pamba pedu huri husiku, vainge vachinetswa. Takazosara tichizoudzwa nababa kuti mufundisi uyu ari kunetswawo nechipoko chomumwe musikana uyo waakambofambidzana naye. Saka chipoko ichocho chainge chichimunetsa nekuti vakamboedza kumutsipika musikana uyu. Mushure mekunge abatira pamuviri, mufundisi iye nemudzimai wake vakabva vachizoronga kuti musikana iye ange achizofa zvake, but akazonofira kune imwe nyika iri muno muAfrica kwemakore vainge vakangomutsipika kudzamara iye achizowana simba rekuti ange achizomuka. Saka mushure mekunge mufundisi iye auya akabatsirwa nababa, then mweya wemusikana uya ukabva wambozorodzwa. Zvinova zviri zvinhu zvakabva zvazondirwadza mumwoyo mangu, ndikazvibvunza kuti saka zvose izvi zviri kuitika zvine chekuita naMwari here? Uye zvekare ivo vanhu vanonamata kuchechi kwacho ikoko kwapasta ivavo vanombozviziva here kuti pasta wavo ndiro basa rake raanoita rekuti anofamba neusiku achibatsirwa nemaprofita? On top of that, baba vangu ivowo vakatorombera chiprofita chavo, kurombera ubhishopu. Saka vanhu vanoenda kuchechi vanombozviziva here kuti mukuru wavo ndo basa rake raanoita? Uye zvekare vanhu vanoendawo kuchechi iyo inotungamirirwa nababa vangu vanotombozvizivawo here kuti baba vangu ivo simba rose ravainaro, uye zvekare kugona kuprofita nekupa vanhu zambuko, vanokwanisa here kuti vange vachivapa zambuko vasingashandisi mweya wemwana wavo mukomana wavakauraya? Vanhu vazhinji vanoenda kumasowe. Chavasingazivi ndechekuti muprofita uya wekuti anongokupatsana ngudzo dzimwe nguva zvobva zvangopererawo ipapo, ndo zvitori normal izvozvo, nekuda kwekuti munhu iyeye anenge asingashandisi zvikwambo kana kuti anenge akaenda akanosimbisirwa chipo chake. Nekuti kana zvichinzi munhu akasimbisa chipo chake cheun'anga kana kuti cheuprofita kana cheupasta, kunenge kuri kutoromba, nekuti unenge wava kutoshandisa mweya weumwe munhu kuti unge uchikwanisa kuzowanawo simba rekuprofita vamwe vanhu. So mukomanashi, vanhu vazhinji vanotouya kuna baba vangu vachibetserwa. Vamwe vanenge vatori mamusicians. Pane umwe musician wesungura akatombouya kuna baba vangu achida kubatsirwa apo paainge achida kurilisa album rake. Akatouya neCD iroro rikatotorwa nababa vakatanga kurinamatira, akanzi aifanira kuti ange achizorisiya. Hamene kuti baba vakazoita sei naro, but mukomanashi masongs ainge aripo paCD iroro kusvika pari nhasi vanhu vazhinji vanotomafarira. Saka awa ndo mafiro awo akaita hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ainge ari munhu ainge achinamata. Isusu takangokurirawo tichienda kuchechi yekumasowe, then hanzvadzi yangu akazotanga kudanana neumwe musikana ainge achienda kuJehovah's Witness. Akasangana nemusikana uyu kuHighfields. Saka kwenguva yakati rebei achidanana nemusikana wake iyeye ainge asingadi kuti isu tinge tichizviziva. Then kuchechi ainge ava kusada kuenda because ainge ava kuenda kuJehovah's Witness. Aibuda nechipepabheki chake chinenge chiine sutu zvekare nebhutsu dzake,
obva achizonochinjira kumba kwefriend yake, obva achizoenda kuchechi iyoyo yekujehovah's witness. Saka nekufamba kwenguva ndipo apo pandakazofinda out, ndikamubvunza akabva andiudza kuti ainge achidanana nemusikana wake. Saka musikana wake ainge akamuudza kuti kana iye ainge achida kuti vange vachiramba vachingofambidzana, aifanira kuti ange achizoenda kuchechi kwake musikana iyeye oregedza kuenda kumasowe. Ndikabva ndati paripo. Nekufamba kwenguvawo baba vakazozviziva vakanetsana, because vainge vasingadi kuti ange achienda kuchechi ikoko, asi iye akaramba. Ndo pakabvira grudge racho ipapo. Then mukoma wangu vakazoendawo kwaMutare panguva iyo yekuti vanhu vainge vachienda vachinokorokoza ikoko vachitsvaka maemerald nemadiamond kwaMutare. Ariko ikoko baba vangu ndipo pavakabva vachizorohwa nezvinhu, because vainge vari pakati pekunetsana nevamwe bishop, vachinetserana hukuru bishop vemuchechi. Saka vakati varohwa nezvinhu kudaro, ndo pavakabva vachizopiwa mafone numbers nemhama ava. Vakapiwa mafone numbers yeimwe n'anga yekumozambique. N'anga iyi yakabva yachizouya ikabva yachizobatsira baba. Saka amai vanoti kana vachitaura apo baba pavainge vachibetserwa, vakabva vachizonzi kana uchida kuti unge uchizopfuma unofanira kuti unge uchizoshandisa ropa rako. Saka ndo pakatangira nyaya dzacho idzodzo, because baba vangu vainge vagara vaine prazi ravainge vakapiwa neZANU, because baba vangu vanototungamirira sangano rakakura kwazvo. Saka vakabva vachizopiwa prazi. Kuprazi uku kwainge kuchingogarawo vanhu, uye zvekare kwainge kusina kana chainge chichimboitwa ikoko, kuchitonzi kuda kuzototanga kuzotoiswa manewsstand. Saka baba vakabva vazosarudza kuti vange vachizoshandisa mishonga iyoyo kuti vakwanise kutanga kuita zvekurima. Hazvina kuzoperera ipapo, vakabva vachizongoona kutoti wainge uri mukana kuti vange vachizoitwa bishop, mukuru wemabhishopu kuchechi. Saka vadaro baba vakabva vachizosarudza kuti hanzvadzi yangu uyo ainge achikorokoza ari kwaMutare ange achizopondewa, but akazourayirwa kuMbare. Vakatoti vabata matombo avo sesyndicate. Ndo pavakabva vachizouya nemaemeralds. Maemeralds awa kana zvichitaurwa zvinonzi ainge akazadza chijagi. Kune zvimwe zvimajagi zviya zvekunwira mvura zveplastic, hanzi vakazadza maemeralds muchijagi chakaita saizvozvo. Kwava kuzouya kuno kuHarare, vakabva vachizoenda kuMbare nekuti ndokwainge kuchigara mukuru wesyndicate ravo variko kuMbare ikoko. Then mukoma vakabva vachizozviona kuti painge paine chitsotsi chainge chichida kuitika, ndo pavakabva vachizoendeswa kuBhawa nemukuru uya wesyndicate. Variko kuBhawa kwayokuya, semunhu ainge akadhakwa, vakabva vachizotanga kunetsana nemukuru wesyndicate, vakabva vachizobayiwa, vakangosiwa vakadaro. Vakazotonhongewa nevanhu mangwana acho makuseni, vainge vakatopondewa pavakazoonekwa makuseni acho. Nyaya yacho yakanetsa. Baba vangu vakaitira mwana wavo utsinye mukoma, vakashandisa mishonga yekuti vaya avo vakaponda baba vange vachizosvika pakubuda mujeri. Kusvika pari nhasi mukoma hakuna munhu ari kuripira mhosva yekupondwa kwakaitwa hanzvadzi yangu. Hakuna mukoma Nash ari kuiripira mhosva yacho iyoyo. Varume vaya avo vakanetsana nehanzvadzi yangu vakazotobuda mujeri. Zvakangonzi no evidence, because painge pasina mawitnesses. Saka ndo zvakaitika mukoma Nash. Zvinhu zvokuti zvinondirwadza kusvika pari nhasi, asi ndinongogara ndichingozviudza kuti aiwa, Mwari havo ndivo vanoziva. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisaiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiroda kungopawo yambiro kune vamwe vanhu kunze uko kuti kana kuri kunzi munenge mufamba zviya muchitsvaka vanhu vanokwanisa kukubatsirai, chamunenge muchifanira kuti munge muchiziva ndechekuti vamwe vanhu vanenge vachikubatsirai, vanhu ivavo hamutozivi kuti ivo pachezvavo vanenge vachishandisa mhepo dzakaita sei pakunoprofita kana kushopera kwavanenge vachiita. Be careful, because out there the devil is running around. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo veduwe. Hanzi be careful, nekuti kunze uko kana mofamba muchiti muri kuda kubatsirwa, whether waenda kun'anga kana kuti kumuprofita, you never know kuti munhu iye anenge achikubatsira anenge achishandisa simba rakaita sei. Zvakangoma azvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kumhuri yeZimbabwe kuti ininiwo ndakatemererwa nyora kumusana kwangu uku. Saka nyora idzi dzandakatemererwa mukoma dzitori nenguva dzekuti dzinenge dzichindivava zvekuti ndinokwanisa kuswera muswero wese wezuva ndichingokwenya nyora idzodzo dzandakatemererwa nagogo vangu. Saka gogo nyora idzi vakatanga kunditemerera. Kubva apo pakashayika amai vangu ndikazotanga kugarawo nagogo. Mushure mekunge ndatanga kugara nagogo ndairota gogo vangu vachiuya kwandiri. Vaiuya vobva vandipa sadza uye zvekare rinenge riine mayonnaise. Vobva vanditi muzukuru wangu idya sadza iri, sadza nemayonnaise. Makuseni ndaizomuka ndichinzwa ndakafufutirwa. Then gogo vangu vakazotondibudira pachena vakandiudza kuti ivo vainge vachiroya. Apa gogo ava vanotiri kutaura nezvavo mukoma vainge vatori headmistress pane chimwe chikoro, government school munomu muHarare, but taimbopota tichienda zvedu tichinogara kumusha. Saka gogo vangu mukomanashi ndo vakaita kuti ndinge ndichizova muroyi. Saka dzimwe nguva kana mukatoona munhu achiramba paya achiti iye haasi muroyi, sometimes anenge asingatozvizivi kuti iye anoroya, nekuti zvazvinoita like munhu akaita seni kuroya ndinotoroya, ndinozviziva kuti ndinoroya. But gogo vangu vane umwe mushonga uyo wavaipota vachindipa kuti ndinge ndichinwa, zvekuti ndiri munhu anongogara achingokanganwa. Sometimes ndinokwanisa kungoti kana ndichishandisa foni yangu ndikaigadzika kana pasi ndobva ndasimuka ndotanga kuita mamwe mabasa, ndinokwanisa kutambura mukoma ndichiitsvaka foni iyoyo. Dzimwe nguva maybe ndinenge ndangoisa kana pamusoro pefridge ndobva ndatokanganwa, because gogo vangu vainge vasingadi kuti ndinge ndichizorangarira zvose izvo zvavaizoita neni ipapo patinenge tiri kunyika yehusiku tichifamba tichiroya vanhu tichienda kumakuva. Saka handitomborina kana memory zvachose. Ndakatosiyanawo nevamwe vanoti inini ndinozofamba nenyoka ndinodai. I don't even have a memory. Kunyange zvikanzi hama dzangu dzaenda neni kun'anga kana kuri kunzi ndikazonzi ndinge ndichizotaura ndichireurura zvose izvo zvandinoita nevamwe vangu kana tichifamba usiku, vangatosva vandiuraya zvavo, because handina kana chandinorangarira. Hongu kuroya ndinoroya ipapo ndinobvuma hangu, but I don't even remember anything. Chandinongoziva mukoma chandakazonotisa mukurarama ndechekuti kana kuri kunzi nyora idzi dzikatanga kuvava, dzikaswera dzichindivava nyora idzi, it's either mumhuri munotofiwa kana kuti munoita kumwe urwere hwekuti munhu iyeye anoita sekunge achafa, uye zvekare nekuzongoisawo zvituko pamusoro pemunhu. Kana kuri kunzi munhu iyeye akandikanganisira, ndinokwanisa kuisa chituko pamusoro pake. Iniwo chandiunza pano kungodawo kungopa vanhu yambiro kunze uku kuti no matter what you do, hauzivi kuti anokuroya ndiani. Unokwanisa kuroyewa nemutorwa kana kuti unokwanisa kuroyewa newehukama. Zvazvinoita mukomanashi ndezvekuti muroyi haumbofi wakamugona. Munhu akaita seni anoroya haumbofi wakandigonera. Kunyangwe ukanzi wandipa kana 1 million wandipa, but ndinotoona sekunge unenge uchitondidadira. Shavi racho ndo zvariri, ishavi regodo, ende shavi iri regodo kunyangwe zvikanzi munhu anenge akugonera zvinengei, iro harimbofi rakazviona because ndo zvaritori. Saka yambiro yangu
kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kana uine zvaunenge uchironga muupenyu hwako, usafa wakaudza umwe munhu kuti ndo zvaunenge uchironga izvozvo, nekuti hauzivi kuti anokufarira ndiani uye akakuvenga ndiani. Ende kana uine chaunenge waachivha muupenyu hwako, usazoisa pamastatuses ako nekuda kwekuti hauzivi kuti muroyi wako ndiani. Hongu zvinofadza kuti vanhu vange vachizviona kuti uri kubudirira, but havasi vose vanofadzwa nekubudirira kwako. Umwe anenge achitoita sekunge ari kutofadzwa nekubudirira kwako, but mumwoyo anenge achitorwadziwa chaizvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi handina hangu zvakawanda zvandoda kukuudzai, sezvo ndiri munhu akapiwa mushonga wekuti pane zvose izvo zvatinoita kana tichiroya hapana zvakawanda zvandinozorangarira, but changondiunza pano inyaya yekuti ndikuda kungoyambirawo vamwe vanhu kunze uko kuti you need to be very careful pane zvose izvo zvamunoita. You just need to be very careful nekuda kwekuti umwe munhu anokwanisa kutongoona mastatuses ako obva atorwadziwa neprogress yaunenge waita. Zvimwe kuda unenge watenga motikari, unenge uri pakati pekuvakisa uchivaka imba yako, hanzi vamwe vanhu vanenge vachitorwadziwa neprogress vachiita sekunge vari kutofarira progress yako. Do you agree or do you disagree? Zvakamboitikawo here kwauri kuti mushure mekunge waitawo something in life, waposta paya mapictures, zvinhu zvako zvikabva zvazongotanga kungooma? You can help us in the comment section, kana kuti munouya kuinbox and then you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini ndakatanga kudanana nembinga yangu uyo anogara kumhiri kwemakungwa, UK to be precise. Ndakasangana nayo murume uyu, yainge iri nguva yelockdown. Ndiye akatoita kuti ndinge ndichizorambana nemurume wangu, even though kurambana kwevanhu vakazvara vose vakaroorana hamungorambani ne1 day, it is a process, zvinotora nguva. Saka palockdown ipapo nemurume tainge tichingonetsana because iye ainge ava negirlfriend, saka dzimwe nguva ainditreata so bad. Saka ipapo manje ndakabva ndachizongosangana nemurume uyu, tikatotanga kutotaura and aitongondishingisa achindiudza kuti zvese zvichanaka. Apo paya akabva ati ainge achida kuti tinge tichiita covenant. I know kuti vamwe vanhu kunzoko they are going to judge me, but mukoma, most of the women vari panapa vanotoshuvirawo kuti dai vakwanisawo kuwanawo murume anenge ari kuUK, because ndo panenge patova nehope yako iyoyo yekuti kana ukawanawo murume anenge ari kumhiri kwemakungwa, nhamo yako yose inobva yatopera. Saka ndo zvakaitika ipapo mukoma. Ndainge ndava nemahigh hopes ndichizviudza kuti kana ndikangokaruka ndabvuma kuita covenant nemurume uyu zvinoreva kuti upenyu hwangu huchatochinja, because aitoti kubva ipapo kana tikangoita covenant ndinenge ndava kutoziva kutoti iwewe utori mudzimai wangu ende ndichaita zvinoita kuti unge uchizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. So mukomana ashe ipapo ndakabva ndachizomutumidzira chipfeko changu chemukati. Mukoma, I know kuti vanhu vazhinji vachandibvunza kuti ko iwewe wainge uchizviitirei kuti unoendesa chipfeko chako kune munhu wausingatombozivi, but ndo zvakatoitika mukoma. Ndakaendesa chipfeko changu kumhiri kwemakungwa, iye ndiye akatondipa mari yekuti ndinge ndichizobhadhara courier. Ndakabhadhara courier yeDHL. Akanditi ndinoda kuti unge uchiita mazuva 3 uchipfeka chipfeko chako chemukati usingachiwachi. Paya pakunogeza, kana wapedza kugeza woregedza kupukuta kusikarudzi yako, then wobva wangopfeka wakanyorova kudaro. Saka ndakazviita kwemazuva 3 naiyewo ainge achiita saizvozvo. Akanditumidzira t-shirt yake, yainge itori netsvina. T-shirt iyi ndichiri nayo
kusvika pari nhasi. But murume uyu mukoma, zvose zvatainge takawirirana, pane zvose zvatainge takavimbisana, hapana kana chimwe chete zvacho chaava kuda kuita. Kubva zvandakamutumidzira chipfeko changu chemukati, aiwa mari akabva atanga kunditumidzirawo zvekuti mukuru yangu yakatombosvikawo pakuita maximum receive and send amount, because ainditumidzira mari. Aikwanisa kuti each and every day anonditumidzira ma 300 US dollars. Saka anondichengeta murume uyu nemari dzose dzaainge achindipa. Ndakasvika pakutiza murume panguva yelockdown, ndikatanga kugara kwangu ndega kuti ndige ndichiwana freedom. Saka akandivimbisa mukoma. Fungai kuti kubva paCovid kusvika pari nhasi anongonditi ndiri kuuya, ende kuuya kwacho mukoma, munhu uyu handisisina kana trust yekuti achauya kunoku. Ndoda kungobvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti murume uyu ndoramba ndakamumirira here kana kuti kwete. Anondipa mari each and every month and akatonditi handidi kuti unge uchienda kubasa, ndinongogara hangu muno muSouth Africa. Saka ndava kutya kuti maybe murume uyu aneka kundishandisa kaakaita, maybe kutumidzira uko kwandakaita chipfeko changu chemukati, maybe chipfeko changu izvezvi zvichiri kutoshandisiwa pamwe nemasatanist. But iye manje munhu aripo, kana ndichitaura naye anototi baby uyatina mate. Even patakaita covenant akatoti even King David vakatoitawo macovenant nevamwe vanhu muBible. Saka handizivi kuti ichokwadi here kuti King David vakaita macovenant. Hanzi zvinototendedzwa naMwari kuti vanhu mukaita ushamwari munge muchizoita, it's either a love covenant kana kuti a friendship covenant. When you post my story, please ndisivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvimwe zvinhu zvatinoita soka zvakangoma hazvo veduwe. Saka vanzvadzi munoda kuti makatoshinga kutotumidzira chipfeko chenyu chemukati, motochitumidzira ikoko kuUK chakasviba. Apa murume uyu, you are not even married to each other, hamuna mwana, you don't even know him, but makatotumidzira chipfeko chenyu chakasviba. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma, ndauyawo pano, ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. And please do not judge me. Baba vangu vainge vari n'anga, zvekare amai vangu vainge vari svikiro. Apa isuwo mukukura kwedu taipota tichienda kuchechi, so I am very conflicted. Kwedu mukoma kusvika pari nhasi ngoma dzemashavi dzinototambwa chaizvo, usiku hwose vanhu vachitotambira ngoma dzemashavi. Saka inini I have reached a point in my life where I feel exhausted mukoma, handidi kukunyeperai, because what I have learned is that pacho panonzi panenge paine mudzimu unenge uchifanira kuti unge uchizosvitswa. Maprocesses acho mukoma, mamwe acho anorwadza. Take me as an example. Right now mudzimu uri kunzi uchiri munzira uri kuuya, mudzimu watateguru, mudzimu wedzinza. But mukoma nashi ndatambudzika kusvika pari nhasi. Handisi munhu anotambura zviya zvekuti ndine nhamo, aiwa kwete. Baba vangu ivo vakasiyawo upfumi hwavo, because mukurapa kwavaiita vaitopiwa motikari, vakatombopiwa bhazi, marori, neumwe murume uyo wavakabatsira ainge aine mishonga yake yainge akanobata kuMozambique zvikazotanga kumunetsa. Saka baba vangu vakazomubatsira. But chinonditambudza mukoma ndechikuti handina zororo mumwoyo mangu. Ndinombopota ndichibatwa nemapanic attacks zvekuti ndinokwanisa kana kungodonha. So kutodriva ndiri ndega nditokwanisi, nditorina personal driver wangu, uye zvekare ndakambotambudzika kwenguva yakareba. Saka mubvunzo wangu mukoma ndewekuti sei izvi zvemidzimu zvichiita sekunge zvine kakukutambudza, kana mudzimu wacho
kana uri munzira uchiuya, because ini I feel so exhausted mukoma. I am so exhausted and ndine zvakawanda zvandisingakwanise kuita because ndichiri ndakamirira kuti mudzimu wacho unge uchiuya. And ndinozviziva kuti nyaya yangu iyi yandiri kutaura ndiri kutotaurirawo nevamwe vanhu kunze uko vakawanda vanongonzi vane midzimu uye zvekare vanenge vachishungurudzika, nekuti chandakaona ndechekuti munhu kana ukatanga futi kuita zvekutevedzera zvemidzimu zvinodana dzimwe mhepo futi dzakawanda. Iwo unenge uchirwisana nekuti mudzimu uyu unge uchisvika, but panenge paine mhepo dzimwe zvekare dzinouya dzichiteverera mudzimu wacho iwoyo unenge uchifanira kuti unge uchisvika pauri. Saka ndangouyawo pano nemubvunzo iwoyo waindiinawo, because semunhu akakurirawo mazviri mukomanashe ndasvikawo pakuremerwa mumwoyo mangu, ende ndikudawo kutongoti vamwe vanhu kunze uko vandibetsere kuti ko chii chinokonzeresa kuti mudzimu paunouya sei uchizouya nedzimwe mhepo dzekuti dzinokukanganisira mararamiro acho aunenge uchifanira kuti unge uchiita. Like vamwe vanenge vachinzi vane mashavi, but shavi iroro rinenge risingafarire murume richisema varume. You would find out kuti mwanasikana iyeye upenyu hwacho hwaanenge achirarama anenge achingoti apa agara, apa asimuka, aroorwa neuyu, atizira umwe uyu, kuzonosvika mwana iyeye azongova kana hurere mubhawa nekuda kwekuti shavi racho rinenge richisema varume. Kana kuri kunze rinenge richisema varume, sei risingangomutsvakiri murume umwe chete wekuti anongogarisana nemurume wani iro pachezvaro rozvitsvakira murume, nekuti ndo zvakatomboitikawo pandiri. Handina hangu kuzopinda mubhawa, ndainge ndiri musikana akadzikama zvekuti dai ndainge ndisina kudzikama ndingadai ndakaita very wild, because varume vaitouya kwandiri votondinyenga votondiudza kutoti vanenge vachindida, but kungotanga kudanana nemurume iyeye ndototanga kutonzwa ndichimusema. So ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichingondibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Eivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndinodawo kungobetserwa nekungobetserana nevanhu avo vanenge vachiti ivo vane mashavi avo ari pavari. Ko chii chinomboitika, chii chinokonzeresa kuti kana uine shavi rinenge riri pauri zvinhu zvako zvose zvaunenge uchiita hanzi zvinenge zvingori complicated. Hanzi take me for an example, vaitoti dzimwe nguva ndinokwanisa kungonzi unofanira kuti unge uchifamba uchingofamba netsoka usina boots, usina kupfeka boots. Saka hanzi zviri nani kwandiri nekuti ndiri munhu ane mari, ndakaroorwawo nemurume wangu ane mari. Saka kunyange ndikanzi ndikuenda mutauni nadhiraivha, inini ndinenge ndisina hangu bhutsu, iye ndiye anozongobuda obva atenga zvandinenge ndichida. What if dai ndanga ndisina mari? Ndo mubvunzo uyo wavaindibvunza pandakataura navo pafoni, kuti dai kwanga kuri kunzi ndiri murombo ndinotambura nezvimwe zvirwere zvandinombopota ndichisangana nazvo, hanzi ndiri munhu anongogara achirwara, and hanzi ndinenge ndichirwariswa nemudzimu wacho iwoyo usati wasvika. What more umwe mwana wemumwe munhu wekuti maybe anenge atori nherera, vabereki vake dzainge dzisiri n'anga, because hanzi mukukura kwavo vakakura vachinwiswa mishonga yekuti ivowo vange vachisimba panyama, ndokusaka vachimboti vakarwara then vanobva vakasika vapora. But hanzi what more umwe munhu anenge atongoriwo nherera obva atanga kusangana nemasituation akadaro. Hanzi ndikuda kungoti tinge tichizopota tichiita madebates iwawo tisingatukane, tichingoonesana sevana veZimbabwe. Ndo zvavainge vachitaura vachiti ndo shuviro yangu iyoyo, dai zvikazoita kuti pachannel yenyu munounza vanhu vanenge vachikwanisa kuita madebates iwawo, tinge tichikwanisa kubatsirana kuti ko chii chinokonzeresa kuti vacho ivavo vanenge vachinzi vane mashavi ari pavari, majority yacho ndo vanongozofa futi vachitambura kusei zvacho zvinenge zviri pavari zvisingavasunungure, zvongovanzwirawo tsitsi.
nekuti pane zvose izvozvo zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitwa hanzi zvinoda mari. Hauna chaunokwanisa kuita kusvitsa mudzimu pasina mari. Apa upenyu hwako hunenge hwakasungwa nemudzimu wacho. It is very painful mukoma. Ndozvavakataura vanzvadzi vedu ava. Ngatitaurei navo mucomment section uye zvekare ngatitaurei nezvayo nyaya iyi. Kana kuri kunzi unenge uine zvaunenge uchidawo kutaura about this issue, uchidawo kutibetsera, you can come to my inbox, either you can leave a voice note, then ndobva ndachizoposta panapa pachannel yedu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.